So we are live on our Facebook page, Capitalk 100.4 FM Harare Sat. It is Recovery Monday morning motivation with Evangelist Trymore Muparinga. Evangelist, good morning and welcome to Capitalk. Good morning, Tinashe. How are you, Zimbabwe? God bless you. It's all about failure, accepting it, handling it, and then learning about it. Take us through, as always. Thank you so much. Yeah, nhau yefailure inhau yekuti chinhu chinoitika, kukundikana, kukundwa, kudonha kuriko, but challenge iripo ndeyekuti tine pressure yekuti kana wadonha haudi kubvuma kuti wadonha. Kana wadonha unofungidzira kuti pamwe handichasimuka, saka you try to fake a lot of things. Ndakaona generation yedu vane kamwe kastatement kekuti hanzi, "Fake it until you make it," which is a very dangerous statement, because pane paunogona kufeka zvinhu ka pauri suppose kungomira mureality, waona vanhu vanokusimudza nekukubatsira. I remember one day takamboenda kuchurch conference, so one of my fellow pastors ndokubva anokumbira laptop. Mazuva ekuti ukaparidza uneka laptop undange kunyatsorova. So akumbira laptop, abva anoparidza. So the guest akauya anga atone mind yekuti aya kuzodonata ilaptop to one of the pastors, saka akabva apa inini, mumwe wangu haana kupiwa. Sa yakazonetsa kuti koma pauyu sei uyi junior, zvikanzi aya ndakaona imi munayo, yet hauna kuziva kuti shasha yanga atonokumbira laptop kuti angobhiovhisa. Sa when you try to fake things, you lose a lot in life, because reality, gamuchira kudonha kuriko. Bible rangu, Proverbs 24:16, inoti, "A righteous man fall seven times but rise again." Kureva kuti kudonha kuriko, kudonha kuriko, ende kuzosimuka futi kuriko. So kana wadonha, it's not the end of the world. Kukundwa, kukundikana kuriko, but kugona kuzviaccepta, kungobvuma so kuti haa, apa zvaramba, apa zvisi kuita, haa, apa ndakundikana, guys. Why? Nekuda kwokuti ukasagona kuzvitambira kuti ndakundikana, unogona kusafa depression yekutopedzisira wakuenda mumadrugs nechi nechi. Why? Because hausi kuzvibvuma kuti ndadonha. Dzimwe nguva chinotiaffecta ndechekuti hatina marole models vari kumusoro vanotipa maybe nhororondo yavo, ko mabviro avakaita kwavakabva kusvika vasvika kwavakasvika. Tinongofunga kuti vangotanga vakadaro, zvikangotangawo, zvikangotanga kungofaya zvakadaro. Yet vanhu vanoviga tuhistory twavo, kudonha kwavo nekudii nekudii. Izvozvo zvinoaffecta generation iripo, nekuda kuti vanongofunga kuti zvinongotanga zviri right. Pane kukundikana kuripo mulife, pane kutoita chinhu chekuti unotonzi iwewo hauna kwaunoenda, hapana kwaunosvika, yet wana vanokubatsira kana kuti womira nevanhu, because when you open up chaizvo chaizvo, vanhu vanogona kumira newe zvakanaka. But mweya wekuti munhu haadi kugamuchira zviripo osa, sometimes zviripo hazvisi right, hazvina kuti unozvifarira, but ndo zviripo. Ndakaona type yevasikana uriko mazuva ano, ukapfimba musikana soka, maybe kana kughetto Glenora kana Kuwadzana, uri sei baby, chinogara kupi, matoona nemo mughetto, dzimwe kwaitozani ndomuno muraini, vanokudza kuti hakumba kuBroadway kwandiri kwateto Glenora. Unyatsoona kuti haadi kumareni kwake Glenora, haakudi, but anenge aiti ndokwatete, but kumba chaiko kuBroadway. Inyaya yekuti havagone kungogamuchira kuti ndo status iripo, ende kunotoraramika ikoko, ende kunobviwa kana zvinhu zvanakawo, zvaita mushe, uchiendawo kwaunoshuwira kuri nani. Saka challenge iripo ndeyekuti vanhu havadi kuaccepta, havadi kubvuma, but kukundikana izvi rinototi kukundikana chakaita kuti rivepo. Kukundikana kuriko, reality. And pamwe pacho mulife, pamwe pacho unonzi uri failure, uri dofo, uri munhu asingagone, mazwi anorwadza, but chokwadi chiripo ndechekuti watokundwa ende watokundikana. But neimwe nguva, pamwe pacho unogona kunzi uri failure usiri failure, uri munhu akundwa nemunhu anogona zvakanyanya kudarika magonero ako. Zvafanira timu yangu DeMbare inogona kukundwa, zvinoti hatigonayo. Aileta. Tinozvigamuchira isi maDeMbare kuti aiwa, tarohwa zvedu, but titori timu, titori simbi. Why? Nokuti pamwe pacho unoona kunzi dofo kana kuti failure nokuti wakundwa, kwete kuti wakundikana. A better team inowina that day, but hazvinoti vakunda timu isingagone, vakunda timu inogona yatadza kugona musi iwoyo. Saka pakuclassifya failure panoda kunyatsonzwisa angle yako kuti ndiri dofo zveshuwa here, kana ndangokundwawo, but ndinotogonawo zvandogona, ende ndine zvandinoziva. So accepting, kungobvuma kuti ai, ndo reality, akomana, izvi ndo zviripo izvi. Why? Nekuda kwekuti kubvuma isign yewisdom. Kubvuma kugona kuziva kuti ndinogona kubatsirika nevanhu vane chokwadi, vari kuziva reality iripo. Zvinhu zvakawanda zvakuvadza vanhu mulife zvinhu zvakafekwa, vanhu vakundikana. I remember tiri vafana vadiki, tati tikaenda kuholiday kwambuya vangu, vaiuraya huku. Samwana mudiki unoita mentality yekuti pana panodyiwa huku, ende pana pari bhuo, kumba kwedu akuite, wobva watochemera kuti ndinosara kuno, ndoda kusara kuno, hatichidzokera kumba. After 2 days ndo panonyatsoona kuti kudheni kwedu kuri right. Ah, huku yange iri vaenzi. So there are times yekuti kana mabhebhi chai mustreet vari kubhilivhiswa nehuku yevaenzi, because pese pafirst date mukomana unosacrifice kubuda mari. Kwete kuti ane mari shoma iyoyo inoita zhinji pa one day kana pa 2 days, but in real life unotozoona kuti haatsano, hapana, hapana, hapana kwatiri kuenda, nenyaya yekuti zvinhu zvakawanda mulife zvinofekwa. Zvinhu zvakawanda vanhu vanoita zvekumanikidza, zvekungofeka feka. So nekuti vanoramba kunzi, "Ah, wadona." Kuti kune vanhu vari kupera kamulife ka, vangava padhuze nekupera, vakakakisika kunzi nevanhu, "Wapera, wapera, wapera, wapera." Saka vanhu havadi kunzi wapera mani. Munhu anoda kurira, munhu anoda kubvira. Saka iyo yokuti hausati wapera, but vanhu vari kutokuti wapera, unopedzisa mari shoma yasara kuprova point yekuti handisati ndapera. Kurati at the end unozvipedzisa. Why? Because wega uri kuramba, because kupera kuriko. Munhu anopera, zvinhu zvinopera. Chinhu chinopera, but zvinogona kutangidzwa futi patsva. So failure pachayo inogona kukupa futi opportunity to learn. Why? Because pane zvaunodzidza in hard times zvausingagoni kudzidza in good times, especially in terms yemafriends. Mafriends chaiyo anokuda anoprovika, kwete nekuti zvinhu zviri right. They stand with you even in hard times, but kana zvinhu zviri right, sometimes unotosanganiswa nevanhu vari fake, vasiri real, but vane mahidden agenda avakainga muupenyu hwako. So failure is an opportunity inoexposa vanhu vasiri real mulife mako. Saka pese paunokundikana nekudona, sometimes God wants to open your eyes kuti these people havana kuuya mulife mako nekuda kwekuti vanokuda, but vakauya nekuda kwekuti they want to benefit pachinhu ichi neichi chawaachieva muupenyu. Saka paunoita kune kumwe kafailure nekamwe kakudona kari artificial, kari kakatorongwa naMwari kuti ugone kuva nemeso emweya anogona kuona, because when things are tough, when things are hard, anomira newe ndiye wako. Manje zvafanana maissues emarriage. Pane munhu anonyatsokuda, unondoziva kuti uyu anondida, uyu ndo madhamu vangu ava, vekuti kana mari iri shoma munowirirana. But kune timu rinokudza kuti, "Aiwa, aba munotsvagai mari, aiwa tidaro." Unonzoona kuti panapa kagame kekuitisana nenyaya yekuda kuti pane zvatakafeka zvasina kubudirana pachena. So failure inokupa opportunity yekuti ugone kuona the real people in your life. So failure ine malessons aiinawo. Kukundikana, kudonha, kuwira pasi, kune malessons akuinako aunogona kudzidza bedzi munguva yekukundikana, asingaoneke when things are right. So imwe advantage iyoyo yekuti mutime iyoyo is time to learn. Ukatsika goko rebhanana ukadonha, next time ukaona pamberi pako pane goko rebhanana, hakuchadonha futi, because pawakadonha wakabva waziva kuti goko rebhanana rinotsvedza, rinodonhedza. So kudonha kwekutanga iopportunity yekuti urambe wakamira mangwana, nokuti zvinokudonhedza paunodonha unozviona. I know kuti ukadonha pane pain yaunoexperienca, but besides pain, take time to learn. Inside pain chidzidza kuti chandipa marwadzi achii, pandatsika ndepapi. So failure inokupa mukana wekudzidza, wekuziva kuti o izvi hazviitwe, izvi zvinodai, izvi zvinodai, zvinodai, zvinodai. And there is a time yekuti kugona kumaneja failure kana kuti nepain, kukundikana nekukundwa, kunouya pakuti unofanirwa kunge une a mind yekuti, hongu ndakundikana, hongu ndakundwa, hongu ndadonha, ndawira pasi, but I must just remain a good person in the society. Tine vanhu vanoita bitter because akapera. Tine vanhu vari bitter because zvaka hazvisi kufamba zvavamwe zviri kufamba. Anocreata kamindset kekuti airarama mucompetition, zvekuti iye akawira pasi, akadonha, zvinhu zvake zvikasafamba zvakanaka, anoita hasha. Tine vanhu vane mamudzi, vane hasha, zvichida kana kubasa, nenyaya yekuti pane zviri kungonetsa muupenyu hwake. Kuda kuti vari kufeila kumaneja kukundikana, vari kufeila kumaneja kudonha, vari kufeila kumaneja situation yavainayo. There is no point yekuti uve bitter nekuti zvinhu hazvisi kufamba. Why? Because bitterness inoisa a blockage pazvimwe zvinhu zvinofanira kunge zvichiflowa mulife mako. Kurwadziwa kuriko, but kana warwadziwa, remain munhu angori good musociety despite kuti wadonha, despite kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. So time yefailure itime yekuti inotoda management ability, kugona kuzvimaneja kuti hongu ndadonha, zvinhu hazvisi kufamba, zvinhu hazvisi kuita, but I remain a good person in the society. Tine nguva yekuti ukazviona kubhora, kune maplayers ekuti timu ikangorohwa 2-0, so bhora rakutonopera, panotyorohwa vanhu makumbo, panokuwadzwa vanhu. Yet zvinoita kuti mukundwe, but just be a good person. Yeah. Oh, this in the next 30 seconds, okay? All of it? Do they really offer all this? Yep, let's give it a go. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All 380 games, all in HD. Available in all the languages you want, on all the devices you enjoy. And choose the package you want and afford from $13 US. T's and C's apply. The Premier League, all on DSTV. Capital 100.4 FM. Welcome back. It is a Recovery Monday morning motivation with Evangelist Trymore Muparinga. We're talking about a failure and we need to understand much about it, learn about it, accept it, and then handle it. Right, paissue yekumanager uri mutime yefailure, sometimes I blame manames anotaurwa musociety kana munhu akundikana, kana kuti munhu awira pasi, kana kuti zvinhu zvaitwa nemunhu hazvina kubuda zvakanaka. Kune mazita ekuti kachirungu ndokarespecta mbichana, because karungu kanonzvenga kutuka. Mamwe mazwi eshona ari very strong, ari very tough. Munhu akangomitiswa so, zita rekungoti chimvana mvana, ofleya ofleya, mazita anorwadza, anobhohwa, zvekuti munhu anosvika paextend yekuti anonosiya mwana kumusha, oita baby mutown. Yeah, because haadi kungonzi ofleya. Anosiya mwana kumusha, oita baby mutown. Eh, because haadi kunzi ofleya, izita rinorwadza, rinobhowa. Zvinoitika kuti munhu unopiwa pamiri, wodhivhosa, kana murume anofa, but yeungonzi ofleya, mvana mvana mvana. Ah, usa chirungu chingokuti single mother, unotanga mheno kamunhu Mai but ndo mvana hwacho, but une karespect bichana. So sometimes I blame mazita iwayo, manames iwayo. Munhu anorwara anonzi murwere chigulani, murwere chigulani. Unopedzisira wakuti handiri right. Vana kuti miri iri sei, kuti handiri bo baba, ha, heavy baba, yet uri kurwara. But inyaya yekuti kune mazita anokutsondora, anokurwadza, kuti chigulani, murwere, kuzodini, unonzi ane health challenge. Unoita nge anone zvinhu zvakangorongeka. So sometimes kune mazwi ari very strong ekuti vanhu vatadze kumaneja nyaya yefailure, nyaya yekukundikana, nyaya yekurwadziwa. Why? Because society yedu ine mashoko anorema, anorwadza, ekuti uka munhu haadi kunzi dofo baba, even asina chaanoziva kana one, asina kunzi chaanogona mulife, but kunzi dofo kunobhowa. Yeah, oi, mazwi ari very strong ekuti society yedu ikagona kushanda nemamwe mazwi ya, inoita kuti vanhu vagone kumaneja ufailure, vanhu vagone kuziva kuti inguva yekuti hazvisi kufamba zvakanaka, zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kureba, but ndo zviripo. So there are times yekuti chimwewo futi chinoteta kuti munhu atadze kunyatsomaneja mutime yefailure is surrounded by yes men, by people who just clap hands for you even when you are wrong. Maybe you are a top guy in a society, but une chawaita, wakundikana, but nekuda kwekuti vanhu vagara vachingokuti dhara dhara dhara, uri munhu anongosimudzirwa, anongobhigwa. So there are times yekuti kachiremerera kwawakapiwa kanokukuvadzisa kana waita chinhu chiri wrong. Unopedzisira wakundikana mulife, but unotadza kuzviona. Why? Because une chiremerero, une kastatus kawakapiwa. Ah, zvafanira kuti mukuimba imomo munhu anoona kuimba hit risiri kunyatsoita hit chairo chairo, but rinongoitira hit kuti nokuti itimu rako. So there are times yekuti unenge usina zvauri kugona, but une vanhu vanoita cheer you up. Unenge group leader group 5, unongotori dhara, but uri mukuru wezvekukundikana. Uri pachi draft, uri pachiarea chevanhu vanokundikana, but wotori boss ipapo. So unonofidza kuti washasha. Why? Because uri kubig band, wodhara ipapo. So in life pane pamwe pekuti ita research yakakwana, because when you are surrounded by yes men, by people who just clap hands for you, you end up uri a failure nekuda kwekuti pese paunokundikana havakuudze. Ita vanhu vanokuudza, because munhu anokuda munhu anokuudza chokwadi. Munhu asingakude anooneka nekufarira zvinhu zvisirizvo. Zvenhema. There are times yekuti usina kunyatsopukuta kumeso zvakanaka, une mbou kana kuti une madziva, so but nekuda kuti timu rako rinokubhiga, pane pamwe pekuti vanhu havakuudze. Ai, because anonzwa kunge vakudzikisira nekuti Ah, yet come you on, need man. such people Come in on. life. Come on. Une vanhu vanofanira kukunongedzera kuti, "Ah, apa mudhara mabhaisa, izvi hazvibudi." Hazvirevi kuti hausisiri mudhara, uri mudhara abhaisa. You see, saka challenge iripo manje ndeyekuti Come on. you are surrounded by people vasingagoni kukudza reality yelife. Why? Nekuda kwekuti havadi kushandisa mazwi ekuti apa mudhara makundikana. So you need right people in life kuti ugone kubuda mufailure, kuti ubude musituation dzinorema dzausingagone. You need people. Pese pauri kutadza, iva munhu anoudzika. Challenge yevanhu vari top in society, vapa level yekuti havaudzike chinhu. Oza munhu wese is subject to error. Munhu wese ane paanokundikana, munhu wese ane chaanokundikana. Bible rine clear picture. John 21 verse 5, Jesu auya kuvadzidzi vake ava vachiraura, akasvika vasina kubata hove. Akavabvunza, ari Mwari anoziva kuti havana kubata, but akavabvunza, "Mabata here?" Vakati, "Hatina." Jesu nokubva ati, "Kandai neti renyu kuright side," which means Jesu ari kutoziva kuti neti riri kuwrong side, saka musiri kubata. But sei achibvunza kuti mabata here? Ari kuda kushanda nemunhu anotaura chokwadi. Ari kuda kushanda nemunhu kuti panapa hapana chiri kufamba, hapana zvatiri kuita, hapana chatichabuda. So at times there are people in life wekuti zvinhu hazvisi kufamba, but anongoedza kungofeka feka. So why? Because haagoni kuziva kuti izwi rinoti kukundikana, kukundwa, kudonha, kuwira pasi ririko, ende zvinoitika kumunhu wese. Unodonha, unowira pasi. Way, kuti chinhu chese you are so excellent in it, you need people who speak into your life. Vanokumotivata, vanokuudza zviri positive, vanokuonesa chiri wrong muupenyu hwako. So time, nguva zhinji ndeyekuti kukundikana, nokuti ukauya kunge kuchechi, kuchechi ma kuchechi ndokune nyaya hombe. Mufundisi anongomatira zvinhu zvoregera kufamba. Ipapapa unenge uchiblame, uchiudzwa dzimwe nyaya, so because hauna kudai, because hauna kudai, because hauna kudai. But there are times yekuti you pray for a thing and chinhu icho chachiitika. Unonamata, chinhu choregera kuitika. Hazvirevi kuti Mwari haanzwe, hazvirevi kuti munamato wako hauna kusvika, but dzimwe nguva Mwari vane zvimwe zvikonzero zviri better than kukupa the answer iri positive yauri kuda at that time. Amen. Saka there are times yekuti tinenge tichingonyeperana so kuti aiwa, hausi serious, hausi kunamata. Munhu anonamata, Bible ratoti a righteous man will fall seven times and rise again. So imwe sign yekuti uri righteous is Kudonha. falling. Come on. Is falling. Amen. So falling hairambike, iriko. But mukudonha kwako now, chingoziva identity kuti I'm a righteous man. Don't get bitter, usave against vanhu because ndadonha sei, vanhu ndovazonera. Zviriko kuti vanhu vanokukanya udonha, zviriko kuti iwe hauna kukanyiwa but wangodonha wega nokuti une zvawakanya kuita, but kwese kudonha. Kwese kudonha. So in all levels, don't blame anyone, usapa vanhu mhosva. Ingova nemind yekuti Mwari, ndadonha, ndawira pasi, but raise me up. Challenge iripo ndeyekungotadza kungobvuma kuti aiwa, ndadonha. Why? Because big figure musociety, especially kuchurch, a prophet can make things worse kuti zvinhu zvisafambe zva. Prophet Jonah ari mubhoti, apinda mubhoti, iye atumwa naMwari kuenda kuNinivha, apinda bhoti rekuTashishi, vanhu vakaita loss, vakaruza property, vakadii. Anga ane problem mubhoti umu havasi vanhu vari kuenda kuTashishi, havana kubvira vatumwa kuNinivha, vari correct, but inyaya yekuti vatakura muprofita ari kuita zviri wrong. So there are times yekuti you are a prophet and you are wrong, then people are suffering. Why? Because uri kutadza kubvuma reality yekuti ndiri papa, but apa ndamixa, ndiri papa, but apa ndakanya. So there are levels in life yekuti kukundikana kwako kunopedzisira kwarwadza vanhu kudarika iwewe, nekuda kwekuti vanhu vakaita loss vanhu vaifamba naJona, kwete Jona. Jona akatozoenda, akamedzwa newe, vakaenda kwaari kuenda, but kune timu rakaenda kuTashishi risina property, Come on, man. risisina zvinhu. Come on. Why? Because vakatakura prophets vari wrong, vari kuita zvisirizvo. Saka nyaya irimo mulife ndeyekuti there are times yekudai Mwari atibatsira, especially kuchechi, kuti you are oh, you are a father, you are a prophet, you are a pastor, you are an evangelist, people, they look up to you, but vanhu ngavasiye a room yekuti uri munhu. Iwe chisiya a room yekuti vanhu vagone kukorekta. Ai, because kukundikana kuriko, kutadza zvinhu kuriko. Ah, I love this example. Pane murungu akangotsvaka makudo, ndokubva atanga kushanda nawo pamunda, ndokubva apromota one, akarita foreman. Saka rimwe day akabva atuma, anga atora makudo 5, saka akapromota one. Saka munda kwaishanda 4, one raigara muofisi naye. Saka one day akarituma kuti ina nondoverengera makudo angu kumunda. Rikaenda, ndokubva ranoverenga, rikati, "Haa, makudo enyu i4." Murungu akati, "Aiwa, makudo angu i5." Iro ranga rakutodhibha kuti igudo because riri muofisi. Saka there are times yekuti unokanganwa kuti uri munhu because uri prophet. Unotozvikanganwa. Unenge wakutofunga kuti uri pane, you are gifted, you are in that realm, but you are a man of God, you are not the god, God of of the man. men. Hey. You are a man, saka una madhamuka, uri munhu, pane time yemunhu, une zvemunhu zvaunoita. So there are times yekuti malevels ane vanhu kana vadonha, they fake a lot of things kuda kuhaidha kuti ndadonha, kuhaidha kuti ndakundikana. Yet kukundikana kuriko, pane zvinotoramba uri munhu waMwari, pane zvinoramba uri mwana wangu, kwete nokuti Mwari havana kutendeka, kwete nokuti hauna mati, hausi serious, because Mwari vanoziva ramangwana, munhu anofunga ramangwana. So Mwari pavanokupindura, vanokupindura mukuziva kwavo, kwete mukufunga kwako. Why? Nokuti mukuziva kwako vanoziva chaunofanirwa kuti uwane panguva. So nekuti pane nguva dzatinonamatira zvinhu zvisirizvo, but zvatinoona sekunge ndizvo panguva nemafungiro edu kuti ndoda chinhu ichi, zvekuti after a long run unenge uchatotenda Mwari kuti, "Mwari, makaita henyu kusandipindura paenda inyura, ngo chandakanamatira dai Mwari vakachibvuma, dai ndiri pamawani." Because pane musikana wandaitonamata kuti, "Mwari, ndoda kumuroora uyu, ndamuda, Ishe." Ndobva ndanzvengeswa musikana iye, ndikasangana naye after 2 years, ndikaona zvaanga ari, ndikati, "Ishe, makatendeka, ndandakuvara timu hariite." Ndazomuona ari pane imwe area, oh, ndo zvaari munhu. Why? Because inyaya yekuti takangoudzwa kuti when you pray, God will answer you a positive answer. Kunyarara kwaMwari imhinduro yakakunakira panguva yausingazivi mhinduro chaiyo. Amen. Amen. Kunyarara kwaMwari, pane kumwe kukundwa kwakatonaka. Jesu achida kuberekwa kuBhetherehema, zvanzi vakashayiwa room yekuberekera mwana. There was no room for them Apa ndi Jesu. kusvika vaenda into a manger. Zvoreva kuti pakazouya Herodhi achiuraya vana vese vaberekwa, aiuraya vana muzvipatara nokuti ndokunoberekerwa vana. Chakachengetedza Jesu, akaberekerwa kunoberekera mhuka, akaenda kusiri kwevanhu. So there are times yekuti your resistance is a way out of danger. Come on, man. Kuvengwa kwako kwakakunakira kuti ubude muzvinhu zvisina basa, but inyaya yekuti iwewo wakangojaja kuti kuvengwa ifailure. Ndofanira kungowana vanondida, vanhu vanondifarira. Pane kukundikana inotova promotion muupenyu hwemunhu, nokuti ukabudirira muchinhu ichocho chinokuendesa kwaunotozoregreta mulife. So pane kumwe kubudirira spiritually kutori negative muupenyu hwako, nekuda kwekuti hauzizivi kuti ndikabudirira panyini ndinoguma ndakupi. So pane nguva yekuti ufailure ukaugamuchira, ukaziva kuti Mwari vaneni mukukundi. Joseph was in prison, which means destiny yake nedream yake yanga yatokundikana. Anoita sei mambo? But God orchestrated a way yekuti vanhu vaakanopika navo mujeri, pakava neone akanotaura zita rake to the king. So there are times yekuti munzvimbo yauri kutonzi banditi, you are on your way to the throne. Ah, come on. Munzvimbo yauri kunzi useless, you are Come on your on. way to a good Come on, things. man. Come So on. life inozviita, but challenge yataita ndeyekutadza kugamuchira kuti aa, ndadonha, aa, zvaramba, aa, ndakundikana. Why? Because ukatarisa unotanga haunamati, unotanga hausi serious, unotanga hausi munhu ane focus nelife, kuti aa, zvaramba, ndadonha, ko zvoita se ndatosaya kuita izvi, but hazvina kubuda. Zvazodai so vanobva vatanga, because society inojaja, society ine zvainotaura. Society ende chimwe chinhu chaunofanira kuhandla kana wadonha, kuhandla mazwi evanhu aunonyatsopatsanura kuti ava vari kutaura zviripo, ava vari kuzvitaura nokuti vanondivenga. Uregere kupinda mumaproblems akawanda. Site nyaya dzatotaura tiri kubhora bhora kuDimbaro, totaura kuFacebook, timu yangu iri kuwina, ndakatoinamatira, ii, timu ibva yarohwa. Vanhu ndokubva vauya zvikanzi haunamati, uri fake, wakazodii, wakazodii, wakazodii. Vanhu vanotaura zvakawanda. Why? Society iregere itaure, ndo zvairi. Wakundikana, zvaramba, but hazvireve kuti you are a failure. Zvinogona kuti wakundwa, but you are still a champion. Come on. There is a message that actually you came through on Come our on. WhatsApp platform, says, "How do you identify failure yako and God failure, which is good for me?" All right, you need to have a relationship with God. Mwari chavakanakira, vanozvideredza kusvika palevel yekuti unogona kuvanzwa even usiri prophet. Mwari chavakanakira, vanoundestanda your angle yekugona kuvanzwa. Tine vanhu vanoona Mwari neimwe nzira yekuti Mwari anoita zvakati, anoshamisa, anozodii, anozodii. There are times yekuti Mwari vanova humble enough to come to a level yekuti vanotaura newe through your friend, your colleague at work. Amen. Unonzwa matauriro emunhu ekutaura ake, but hawanzotaura kudai so every day. This is God speaking into my life. So zvinoita kuti mumwe wako anokuencouragea kuti haye, zvaitika wangu, no problem, you will rise. Ongoti pamwe ndiye ari kutaura gamba. God is speaking to you kuti don't worry, kafailure kawaona kari temporal, there is a better thing coming your way. So zvinoita kuti humwe ufailure istrategy yekuti uregere kuenda panokukuvadzisa, nekuti imwe success iri a trap yekuti ironge imwe downfall iri serious pamberi kwako. Amen. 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 Aish, aish. Yeah, saka ufailure huripo, unoda kugamuchirwa. So unodonhedzwa sometimes, wosimudzwa. Yes, zvinoita. Aish. Because pane pamwe pekuti Mwari vanokunzvengesa nekuita sekunge wakundikana. Unovengwa zvekuti haufanirwi kuenda kuri kuenda vanhu, unozonzwa kuti kwawakaenda kwacho kwakusina mira zvakanaka. Eish. So there are times yekuti Mwari unoshanda nezvinhu izvozvo, because Bible rangu rinoti all things work out together for good to those that Come on, love the come on, Lord. come on. Panoti all panongoreva kuti zvese. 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 Mufailure imomo, Joseph achisungwa achienda kujeri, Mwari otoziva kuti program yedu yokuenda pathrone ichiri on. Why? Because that's the only channel yokuenda nayo ikoko. Dai asina kusungwa zvaisasvika ikoko. Hazvibudi, hazvibudi, hazvibudi. Saka paakatosungwa achinyepirwa nyaya yerape namai Potifa, vanhu vakatoti makaona kamufana aka kana kurongeka, kanyepera kunge kanogona kushanda, but kada vakadzi stereki. Kune zvimwe zviri beyond your control, zvekuti wakaitwa Aish, dofo kwete nekuti eish, dofo, eish, but kune eish. vakakumaka zvekuti vakangobisa pakona. Aish. Yes, but there are things in Aiwa. life yekuti iwe uramba uchingoziva kuti zvinoitika, but kusimuka kuriko, kudonha kuriko, kusimuka kuriko. Aish. The righteous man will fall, but you rise. So pakudonha chingoziva kuti the rising part iriko. Saka chese chinokudonhedza hachisi nyaya, but kana wadonha unofungei, unoitei? Izvozvo ndo zvinodiwa kuti iva nemind Wanzwa here pano? zvaaccepta. Wadonha unoita sei? Unofungei? Unofungei unoitei? wadonha? Ah. Because mumwe anofunga kana kuzviuraya chaiko. Mana ndadzingwa basa, ndabroka, Come on, ndine man. zvikwereti, ndazodii. Come on, Kudonha man. ikoko. But society yedu, that's why I always say kuti dai vanhu vari kumusoro, some they are good, vanonyora mabhuku kuti vakabva kupi, vakazodii, vakadii, because inini, you see this thing, ndakachata ka. Saka kuchechi kwandaiparidza nezuro ndakapa an example, ndikati mufungeka, Mwari unotisimudza. Ini ndakatotizirwawo. Because kune munhu wakati akaona une ring unoti, "Ah, dzakarongeka, pastor wakachata." Takatozochata, but chakaitika pekutanga, madhamu vakatotizira, vakauya nesecho, nga uri kuenda kumaextra lesson. Atova nesecho, uri kuenda kumaextra lesson, vanhu vatoenda kumurume. But time inokwana kuti makadonha kudaro, muri vanhu kutizisana, nyasha dzinouya dzekuti Ah, munochata. come on, Amen. man, come on. So society yedu manje haina marole models anobuda pachena kuti, "Vamwe wangu, ndaitodhakwa, ndaitotambawo mazheti avari kutamba, but Mwari akatiwanira nyasha." Why? Because munhu akadonha akaenda kumazheti ikoko, unoti hapasisina, ha, hatina kwatinoenda, ha, chechi haimbondida, vanhu handigamuchire musociety bo ndiri kuside. Yeti pastor ari kutoparidza aita kudarika izvozvo uri kuita izvi. Taitorwa dhobhu racho, torwa zvakaipa tiri ikoko, but inyaya yekuti society yedu haina vanhu vanovaudza kuti kana wadonha kunomukika, kunosimukika. Yes. Just quickly on this one. Answer, how do you pick yourself up after accepting failure? Ndiri kutadza kusimuka. There are times ekuti kana wazvitadza wega, you need friends, kana mafriends, because the surrounding yako inobatsira futi, because pamwe pacho hausimuke, unosimudzwa. But language yaunotaura wakarara, tine vanhu vari bitter, vari very stubborn munhamo, nekuti habatsiriki. Unenge une shungu so, but munhu ane rafu baba, iye achitambudzika zvekuti unyange une, because pamwe pacho hausimuke kana wadonha, unosimudzwa. Saka kuti vanhu vakusimudze, be a good person munhamo, be a good person mukudonha. Mark chapter 2, kune murume anga ari paralyzed. Chakaita kuti anosvitswa pana Jesu, akatakurwa nevarume 4, kureva kuti he was a good guy although he was paralyzed, because kuona varume 4 vasiya kuita zvinhu zvavo, vakufunga kutakura iwewe, unotakurika, because kune vanhu vasingatakuriki. Kune munhu wekutoti anotambudzika, anogara pamba patsano, but anotovhara tsano wacho chenji kana atumwa. Unyatsonoti akomana havasi padheni pavo, ndekwasistreni, but hei, tsano havabatsirika. If you can rewind on this one, hanzi please remember kuti evangelist vatipowo vhesi ravataura from the book of Proverbs rinotaura about the righteous man. Oh, the righteous man falleth seven times. It's Proverbs 24 verse 16. Wakarurama unowa kanomwe, but unosimuka zvakare. So kudonha kuriko. Bhaibheri riri kutoaccepta kuti munokururama kwaiso pane panombodonha munhu. Ah, come on. Pane pazvinoramba. Why? Because zvine zvikonzero zvakasiyana siyana. Zvimwe zviri good for your side, zvimwe zviri bad. Zvaunofanira kutora lesson kuti asaka izvi hazviitwe izvi, rega ndisimuke ndiite izvi. Saka danger ingoripo ndeyekuti when you are a big figure in the society, paunodonha hauzvioni kuti wadonha, ya, because vakakusaraunda vacho, ah, vanenge vachingokukuza. So, mudhara achitodonha, mudhara unotozorealiza wanyatsodonha pasina kusumuka kuti, "Ah, vakomana vakandikuwadza, vanga vasingandiudze chokwadi." Saka reality iyoyo mulife iripo. Accept, gamuchira, ha, kuti akomana, ah, apa ndadonha, apa zvaramba. Kwete kuti timu ikadyiwa mungobhurema referee chete. Ah, referee wacho, referee wacho, referee wacho, referee wacho. Zvazodii, zvazodii? Ah, let's svika palevel yekuti aiwa amana, tazama but zvaramba. Let's work on the next game, kwete kungoti nokuti paunobhurema referee ka, uri kupa maplayers ako emindset kuti tiri kugona, tabatirirwa. Instead yekucorrecta pamaplayers. Correcta wakomana kuti amana, Aish. kana referee achinzi atibatirira, but isu wacho hatina kubhohesa, because kana marohwa 1-0 nokuti referee akudzvanyirirai, isign yekuti mimo even dai asina kudzvanyirai, hamuna kubhohesa. Thank you so much. Yeah, all right. Yeah, thank you. They would have wanted to keep on and keeping on, but we'll do that again next week, right here on Kapitogo. We appreciate Evangelist Trymore Mparinga. It's all about failure. Accept it, handle it, and then learn out of it. So advantage yatinayo isu, tambonopedzerwa mari dzedu. Thank you so much. Nice one.